vazhinji takaisa vimbo muzvinhu, takaisa vimbo mune vamwe vanhu. Mwari achambomira kunaisi kuti muzive kuti kudenga kuna Mwari. Makunguo kumanzwisa kwandinoita anouya pane zvinhu zvakaora. Saka kune vaitsvaka Elijah vaiti vakaona makunguo achiti gwegwe apo vanoti uko hatindi kune zvakaora. Kune zvimwe zvinhu vana vaMwari zvokuti tikazvitarisa zvinoita sezvakaora, iri purogiramu yaMwari yokuponesa. Now zvinoitika ndezvekuti kana Mwari akukupepeta haatsvagiwe kuti unzwisise. Pane imwe minamato yawakanamata Mwari ndokupindura, but wanga wakatarisa mapinduriro ako. Saka uyu Mwari haaendi kumwe nekuti vakatozadza nyika. Wavo bhari wedombo anogona kuwanikwa mubedroom asi mukicheni hapana, nekuti dombo rakanzi bedroom ndo riri kunetsa. Isai dombo mubedroom asi wavo bhari kukicheni hakuna. Mwari ngaakudzwe naMwari wekudenga.